Tafadzwa. Wakamboita heartbreak before? Ndakasangana neheartbreak ya. Ndakatombopotsa ndafa, ndakatomboda umwe mushonga. You still believe in love? Guys, rudo hakuna. Rudo charo hakuna. Maloji ese munomarara pana loji asingazive. Oh, really? Sure. Okay. Because Hello, muri Zimbabwe. Nasi ndine Musikana. Ndikati Musikana kana amai? Aiwa, ndanzi Musikana. Musikana. Okay, what's your name? Tafadzwa. Tafadzwa. Nice. Saka nasi Tafadzwa tichingobvunza zvibvunzo. Tichimbonza kunze vasikana vanombonyatsoona sei nyaya yema relationship. So Tafadzwa, wakamboita heartbreak before? Ndakasangana neheartbreak ya. Ndakatombopotsa ndafa, ndakatomboda umwe mushonga. Serious? Sure. Tell us more. Zimbabwe does chakaitika. Chakaitika ndechekuti inini ndakadana nemurume munhu ndisazoti munhu yanga ari murume munhu. Munhu kuti eitokwanisa kundiitira zvese, rendi, chikafu zvese, ndaichiitirwa zvese handiti. Lapo munhu uyu ndakazozoti ane mukadzi late. Saka zvinhu zvakandirwadza zvekuti kowai munhu yanga asina kundiudzoti ane mukadzi, ndo pandakabva ndaita heartbreak handinye pandakarwadziwa. Ndati zvino ndiite sei ndishama. Saka chii chakazoitika iwe kutozorega kubvisa pfungwa yekuzouraya uchiti no, I need life fana kurara? Alright, ndakazongoudza imwe shamwari yangu. Ndati ona masituation andasangana nawo, shamwari ndasangana zvakati. Ndopakabva anditi alright, shamwari wona chandoda kuudza ndechekuti vakomana vakawandisa ende havaperi. Ndobva ndangoti nekutongofamba kwenguva ndova ndazotanga kudana neumwe mukomana ndakabva zondibvisa heartbreak. Okay, shout out to that friend of yours akakubelieve there is still life. You don't have to wekupotsa kana wechese. Exactly. There are always better things in life. Saka iwewe right now when it comes to my heartbreaks nevarume nechi uchine hope here kuti you still believe in love? Guys, rudo hakuna. Rudo charo hakuna. As long ukangaona munhu anokuti anokuda ndeti autongozivi munhu akutongoda zvekurara nenyika. Chitongoziva kuti zvazvekutongo ndokuda mangu tongorarana kana ungomusiya matsosiyana makutongoitawo zvimwe muchitongoenda because rudo charo hakuna. So you no longer believe in real life? Real life hakusina mukoma. Guys, in the comment section toda kuti mutaure mimi muri kuteerera this program kuti tinzwe kuti is there real love, is still something chinonzi real love kana kuti vanhu vari kungoitisana. Toda kuti tinzwe zvese zvamunoona nazvo nezvese. Saka given that mufesa kuti I want to go with you on a date, ndedzipi nzvimbo dzaunofungira dzako dziripo my ideal date places? Ndikwanise kutombozvitsanangura. Ungatokwanisa? Hauna kana nzvimbo yaunoti ini nefesi wangu toda kuzoenda nzvimbo yakati, ada kukuendesa kunzvimbo yakati? Iko zvinezvi pamwe wakatombonetsawo kana ma-out of Harare, like kunana Chirundu, kunana Chirundu kune anonzi masafaris lodges, then munana Zambezi masafaris, because most of maloji ese munomarara pana loji asingazive. Really? Sure. Okay. Because unengopinda murelationship pamwe unenge uchifunga kuti pamwe ndokubhilivhisa umwe wangu ka ina munhu ayabva chase obazokusisa. Saka zvekuti munomarara nchada ndakuda ma-out of Harare like ana Binga, ana Beitbridge, Chirundu ndokwandakumboda right now. Okay. Saka given that someone says uda kukupa mari yakaenzana nevanhu vakamborara navo, anokupa $1,000,000? Inotosvika 5,000. Okay. Alright, so kana munhu akuda kukuroora papa unofunga kuti ungaroorwe nemari yakawanda sei? Ungada kuroorwa nemari yakawanda sei? As for me akangobatiwa kana ka 8K point. 8K? Point. Zvinonzwisika because inini ndiri munhu wekuti ndakanyora exercise handiti. Ndobva ndanyora ma-corrections. Saka hapana panichamboramba nchiita sei
ndichingunza inonoripita macorrection saka pakutoda zvebhegi apa pakutoda zvebhegi plus. Okay, sande zvipi zvimwe zvinhu zviri kuitwa nevasikana vamwe vasikana out there zvavanofungira kuti ungavape advice kuti vamire kana kuti vakontinue? Ore chandongoudza hangu vasikana like vemuzimbabwe, usamanikidze danana nemunhu, usamanikidze rudo infect handiti mira nozotati usamanikidze rudo handiti to kurara nemukomana. In fact kurara nemukomana haisi solution yelife like kuti pamwe ndikarara nanhingi anonipawo kana ka$20 ndakwanisa kuita so. Ngatishandei vasikana. Inini sometimes zvandotoitawo pambai ndotozozvibvunza kuti ndiri kuitei kweni, ndiri kuitei, ndatoita sei, ndatoita. Saka tikuti dzidzai kushanda vasikana. Nyaya dzekurara nawakomana hazvizirizvo masolution elife. Ngatishandei. Okay girls, ndofunga muri kuzvinzwa from another girl achitaurawo maonero ake. Saka iwewo kana une maonero ako, just leave a comment in the comment section so that you can also share with other people vanenge vachida kunzwawo. Uye kana une any help yaunokwanisa kupawo, just make sure kuti you DM, you put my comments more. Then if you would want to advertise with us, make sure also to DM us, and we are also going to put our phone number on the screen so that you can put your adverts. Then we also do my t-shirt printing, just put number ipapo. Then we do my supplies and deliveries across the entire Harare Nema places around. Thank you so much for this one. Let's meet in the next one. Thanks a lot, Chafazwa. Thank you, Sharp. All right.